Masperasi muri Zimbabwe, welcome to our channel. Apa tinokupaina kuti ningechitika matima nenyika yedu yeZimbabwe. Chingoti kana kari kitanga kukwea pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo wagara, wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tenau yatakuigirai mzwara nasi apo the former Citizens Coalition for Change leader Nelson Chamisa vabuda vachipropose the formation of a transitional government. Vakabuda vachikurudzira Mnangagwa nebandiko rawo reZANU-PF kuti withdraw a bill that would extend the president's term by 2 terms. Azvina kumira mushe. A lot of people are demanding action from Nelson Chamisa. A lot of people from the opposition are demanding action from Nelson Chamisa on his stance on CAP 3. Now, izvo zvabuda vachitaura izvi vaChamisa kuti Mnangagwa ndava withdraw paitwe a transitional government. Now we yabuditswa neZimLive vachitaura vachiti former Citizens Coalition for Change leader Nelson Chamisa has proposed the formation of a transitional government while urging President Emmerson Mnangagwa and his ZANU-PF party to withdraw a bill that would extend the president's term by 2 years. Chamisa, who announced his political comeback after a 2-year hiatus, did not specify who would lead such a government or under what legal framework it would operate. Writing on X, he said, "Everywhere I go, I meet Zimbabweans who are worried about the country's direction and future. Regardless of age, profession, or location, many share a deep concern about the path the nation is taking and the dangers the country faces in the context of unilateral, unpopular, and anti-people constitutional amendment. The wisest thing is to withdraw this CAP 3 from Parliament and constitute a transitional government that would address all the challenges our country faces. It's doable." Parliament is currently debating the Constitution of Zimbabwe Amendment Number 3 Bill of 2026, which would extend Mnangagwa's term by 2 years to 2030, despite criticism from a fractured opposition and some veterans of the Liberation War. Mnangagwa, who is 83, is continually required to step down in 2028 after serving 2 5-year terms, but ZANU-PF wants to amend the constitution to extend presidential terms from 5 years to 7. The party also wants future presidents elected by parliament rather than by direct popular vote. Political analysts expect the bill to pass. ZANU-PF holds a 2/3 majority in the lower house and controls the Senate through traditional leaders and other proxies who generally vote with the ruling party, giving it the numbers to change the constitution unilaterally. Until recently, Chamisa has been notably muted on the planned amendments. His call for a transitional government appears rooted in his long-standing claim that he and his then CCC party were robbed of victory in 2023 general elections. On Wednesday, he wrote that we defeated ZANU-PF comprehensively and conclusively, pointing that comments by Justice Minister Ziyambi, who, while justifying the cancellation of elections in 2028, acknowledged that the move was designed to avoid the toxicity and disputes of the contested outcome. Political analyst Tadini Masaya said Chamisa's intervention risked muddying the waters at the critical moment in the constitutional debate. Preaching such a gospel at this hour completely confuses the resistance, Masaya said. When the enemy is actively breaching the outer wall, you do not send a delegation to discuss sharing the living room. Muri Zimbabwe tingaziva kuti munoona sei? Tiudzirewo zvamuri kufunga mucomment section. Manheru akanaka muri yeZimbabwe. Muri kutaura naComrade Bhomba. Nhasi uno ndava kuzokusimbisai kuti rambai makashinga pamberi nokubatana, pamberi nerevolution. Vana veZimbabwe ngatisanetai nokurwira nyika yedu. Nyaya yeCAP 3 haisi nyaya yedu vanhu, inyaya yezvigananda. Saka ngatirambei, tisaramba tichibvuma kudzvanyirirwa nguva nenguva vachida kuwedzera mazuva avo okutonga, vachitonga zvisina kunaka, vachitonga zvino udzvanyiriro mukati, zvisinai nezvido zvevanhu asi zvine zvido zvavo kunyanya.
vachiba upfumi hwenyika vachienda kunze kwemakungwa. Tinoziva kuti mbavha umbavha hurimo hwakanyanya muZANU-PF. Umbavha huna kutanga izvezvi muZANU-PF. Patakambonzwa nyaya yeAl Jazeera vachitaura pakaexposwa matsotsi paAl Jazeera paya, hazvina kana kuinvestigatwa, hapana kana chakaitwa kuti vanhu vainvestigate mbavha idzodzo muZimbabwe. Vakangoti havana basa nazvo zvinobva kune dzimwe nyika, asi changa chiri chokwadi kuti goridhe riri kubiwa richibuda kune dzimwe nyika. Chinokonzeresa kuti nyaya dzakadaro dzisatariswa, dzisapinda mumatare ezvimhosva, ndedzekuti panenge pane mukuru anenge arimo munyaya iyoyo, anenge achivhara-vhara, panenge pachishanda corruption, pachishanda mari. Saka isusu vana veZimbabwe tiri kuti pasi necorruption, pasi nemadzvanyiriri, pasi nevavanotenga judiciary kuti vasatongerwa mhosva dzavo, tiri kuti pasi nezvigananda. Nyaya yeAl Jazeera yachokwadi chiya, asi kuti havana kuda kuti nyaya yachona itevererwe, saka yakangotsikwa-tsikwa. Iye zvino tikusangana nevanhu vari kuchema, vari kuputsirwa dzimba dzavo nezvigananda. Iri nyaya yekuti vari kunzi vakavaka pasi ripo panofanira kunge vachivakira. Saka nyaya dzakadai dzinorwadza vana veZimbabwe. Ndiyo 2030 here iyi yatiri kuda kuvhotera kuti tirambe tichiputsirwa dzimba dzedu. Vanodii kusunga vanotengesa lendi yacho panozovakirwa vanhu vachivakira dzimba dzavo? Ko vanhu vava vanodi kusungwa, vachizorega vanhu vachipedza kuvaka dzimba kusvika yapera muna kugara wozoputsirwa imba yake. Zvinhu zvinorwadza nokuti panenge pashanda mari, iyo mari ichinetsa kudai so muZimbabwe. Mari iri kuwanikwa nezvigananda chete. Saka isusu tiri kuti pasi nazvo. City Council inofanira kuti itariswe uori huri muCity Council, nokuti wai vachiputsira vanhu dzimba dzinenge dzapera kuvakwa. Hapana here imwe nzira yavangadhira nesituation yakadaro, nokuti vanhu vari kubviswa panzvimbo dzavanenge vakavakira pachiswa machaina anovaiwa anovabvisa vanhu. Tiri kuti pasi nemachaina. Vana veZimbabwe vanofanira kunge vachiva vanomaina gold romuZimbabwe, nokuti kumaina ivhu remuZimbabwe kunodiwa vana veZimbabwe, kunze kwepatinenge tichida macritical skills evanhu vasingagoni zvatinenge tichida zvatisinganzwisisi sevana veZimbabwe, zvatinoda unyanzvi, ndo zvatingangodira machaina. Asi kuti vana veZimbabwe vakambunyikidzwa. Machaina azara pese pese achirova vana veZimbabwe, vachitora gold, vachiba, vachiita sei, mvura madhama akavharwa, hachafambi zvakanaka nenyaya yekuti machaina paanenge achera vanongosiya vaisa matutu okuti mvura haichakwanisi kufamba. Saka tiri kuti pasi nazvo zvese izvozvo. Ike zvino takaona kuti vakawinza manumbazi emasubmissions akaitwa eCape 3. Vakunotiwinzira nhamba yevanhu vanga vari pamuchato paTagurei 500,000 something, vachiti ivo ndo vavhotera submission yokuti Cape 3 ngaenderere mberi. Makutiwinzira nhamba yezvigananda. Isusu tiri kuti pasi neCape 3. Cape 3 haife yakabudirira. As long vana veZimbabwe vachiri vapenyu, vana veZimbabwe vakazvipira kurwira nyika yavo nebumbire romutemo. Zvokudzvanyirirwa nehurumende isina basa nevanhu. Tinozvoona izvozvo kuti hurumende yedu haina basa nevanhu, nekuda kwokuti ukaenda kuzvipatara kunofanira kunge vanhu vachirarama, vanhu vari kufa pane kurarama nenyaya yekuti hakuna mishonga, hakuna muchina. Saka havana hanya nevanhu vana ava, tiri kuzviona. Saka tiri kuti pasi navo vana ava. Iye zvinezvi mari dzakazara mumapoketi avo ndedzekuba. Nderipi bhengi ravanobhenga, ranobhengwa zvigananda, rinopuwa mari dzakadaro? Ndio yatinoti money laundering.
mali inonda rinofana kunge iri crime, but munhu anofamba akabata mamillions of US dollars achiita kupa vanhu. Saka imani laundering iyoyo. Saka tikuti pasi nemani laundering, government chaiyo inenge ino utongi hwakanaka inofanira kunge ichisunga vanhu vakadaro vari kufamba nemazimariwa vachipa vanhu vachitengera dzimota. Vari kuiwana kupi cash nokuti mabhengi hamuna kana mari. Ivo vari kuiwana kupi? Vane mabhengi avo vega here asiri mabhengi eruzhinji. Saka izvozvo tinoda kuti zvitariswe. Mapurisa chaiwo haachashande basa rawo, vakushanda zvido zvezvigananda. Zvigananda hazvisungwe, asi vanhu vasina mhosva vanosungwa. Ataura zviri against Cape 3 ari kusungwa. Saka tiri kuona kuti muZimbabwe hatisina mapurisa ari kumirira justice, hatisina judiciary iri kumirira justice, tinongori nejudiciary yeuori chete. Asi tiri kuti vakaramba vakadaro mazuva asara mashoma vachamhanya. Mapurisa muchamhanya, judiciary muchamhanya. Kana masoja akatadza kuchengetedza bumbiro romutemo nokudhifenda bumbiro romutemo, isusu macitizens tichapinda ticharwira bumbiro romutemo, nokuti isusu we are the custodians of the constitution. The president is not the custodian of the constitution. President was given a mandate kuti defend the constitution, atevedzere bumbiro romutemo mukutonga kwake. Asi tikuona kuti mandate yakapiwa haisi ari kutedzera. Akutoda kutochinja kuti aramba achitonga. Saka tikuti kune zvigananda zvese, kana marota, vadzimai venyu varota muchinzi Cape 3 ichabudirira, mafemerwa mugotsi nevakadzi venyu, mofunga kuti Cape ichabudirira, mukai mubike doro nokuti mudzimu unenge yakurasai. Tikuti pasi nezvigananda, pasi nakwatagurei, pasi naziyambi anofurira vanhu achifamba zvake nechifesi chake chinenge chakadhakwa. Izvo tikuti pasi nazvo. Ende muchamhanya mazuva asara mashoma okuti mumhanye. Kana musingadi kugudhurwa Cape 3 yenyu muchamhanya, nokuti matokomita crime yokuda kuchinja bumbiro romutemo rakaumbiwa through a referendum raiswa nevanhu vanova ndivo vanhu rizive macustodians econstitution yedu. Saka muchamhanya haikona zvokutamba. Makapuwa mandate yokuti muchengetedze bumbiro romutemo, noti rokuti muchinje. Kumasoja, basa renyu rokuprotecta constitution, tinoda kuti ona action ichibva kumasoja, nokuti vane mandate yokuchengetedza constitution nokudefenda constitution. Kana masoja asina uori, tikuda kuona action kubva kumasoja uko. Kana atadza, isusu macitizen tichachengetedza constitution, tichaona kuti tichaita sei, ticharwira, nokuti nyika haisi kuzotongeka. Haisi kuzotongeka pachigaro ipapo papachapisa, hapasi kuzomira mushe kusvika zvigananda zvese zvatiza, nokuti hatisi kuda kudzvanyirirwa takasunura. Manheru anaya vana veZimbabwe, ndikuti muurare zvakanaka munyasha dzaMwari. Asi ndikuti ngatisararai, hatidi kuzopepuka bako mvura yanaya. Ngatirambe takasvinura, tirwise mhandu idzi dziri kupamba nyika yedu. Vana vedu vachitambura kuzvikoro, vanhu vari kutadza kuenda nenyaya kuti maschool fees mari haisi kuwanika, hakuna mabasa. Vana vari kugara mudzimba nenyaya kuti hatisi kukwanisa kuti vaende kuzvikoro. Vana vari kufa nemitoriro, zvichikonzerwa nevari kurasisa vana vedu kuti vasaona zviri kuitika nenyaya yeconstitution yedu, kuti vakwanise kutenga nyika yedu nyika zvakanaka. Mayouth akadhakwa nemutoriro. Saka zvinhu zviri kuitwa nemaone ndivo futi varidzi vari kutenga madrugs, vari kutengesa madrugs ivava. Zvigananda izvozvo ndizvo zviri kutengesa madrugs. Ndo madrug lords iyaya. Tikuti pasi navo. Murare zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndini wenyu Comrade Bomba.